Sure, because it has been by the market, everyone was picking it and dropping it. Now you want me to just take it from the sake and start eating it? No, it can't. Happy. So, what do you think is actually killing sex life in my marriages, my relationships? In any place now, and I think it's women. Wakats. Why? Why do it wakats? Because when it comes to being like sexy and hot, wakats, they have it all. Vanokunda iwewe madzi vanokunda varume handiti because vakadzi vanoita dzimwe bathing dzekunze uku out of this country, out of this world. Andika vakadzi they have but kana wakuona manje munhu akuti munhu anorara akapfeka majumpsuit 4 akapfeka kunge munhu adaenda kuhondo akapfeka chizvo obva akufuratira chawa akapfeka chimwe tinotombotudawo there's something with men and strings and unyeva I disagree. Why? Because varume you expect kuti kana wakandida ndichinzi Vanessa ndiri Vanessa ndina mapackages ndaibva mumba kwedu ndichazokuona I could have that time yekuti ndigeze ndi makeup and all that but then I never had two, one in 5 years, one in church. The moment I wake up ndikufanira kugadzira mwana wechikoro achibuda uyu mudika akumuka kuda porridge pandiri kupedza porridge iwe baba wacho uda kuenda kubasa ndakutsvaira wait ndakutsvaira ndapedza kutsvaira I have to see you guys message to my ndakutsvaira ndakusuka and by the time ndopedza the only time I'm getting ndekungoti ndingogeza the normal bathing, not the makeup bathing. Andika kana ndapedza kudaro makuti ndakupinda mumagubheze pamwe tese tukwenda basi take it this way tese tukwenda basi andika iwe what you have to do is kumuka wogara pachair wodya breakfast kana tunotanga waenda nogeza wobva wadzoka wobva wogara wodya breakfast wapedza pawasumuka ipapo urungosiya zvinhu zvakwanzi wobva wabuda wakutoenda kubasa pauri kudzoka manheru uri kuda kusvika wosvika bhegi rako pasi wochinja wopfeka hembe dzepamba wakutoita sei wakutopinda wakutogara kana kuti wakutamba nevana kana kuti chii but inini ndiri kumuka ndoita machores I have to get all of you guys ready. But uboona kapandiri kuti vakadzi they are killing sex life ukuzinzwisa madi because like I'm saying you can sparkle this thing andika but you haungatry kuti zvoni zvinhu zvichaita sparkled uchipinda ndichisvika wapfeka chikorobho musoro wapfeka mofe kufanika zvimabhoneti zvakati kuya wangu munhu anomuka kuseni anorara akachipfeka chibhoneti kuseni oswera ndabuda ndaenda pamwe kubasa ndadzoka kumanheru mafofo akasunga chibhoneti chibhoneti riri nani pane pulling socks aiwa but ndopandikuta kuti guys muri inconsiderate because ndikuseva iwewe your pocket andika kuti ticonsider vana because that pulling socks rauri kuhetana ndakapfeka musoroka I only take it out ndine my occasions I'm saving hairstyle uya ndinayo kuti isaite tsvina ndoswera ndichikoroba ndoswera ndichita all that stuff requires smartness. Can I ask you a question? This usually goes right when they say kana mukadzi anditi kuti urakidze kuti zvoni you are sex and stuff anditi ukanditumira foto wewe wakaita kurara pabhedha wakapfeka itoto apfeka kudai andika ndoti but iwe wakwanisa kutora foto rako warara pabhedha kuti utumire uyu kana uyu. The only way you can be sexy to a woman is osunga tai yako panapa and opeka jacket obata briefcase that way you can say he's sexy. But for women manje I think it's the way they handle themselves and some tend to relax when it comes to marriage. Exactly. Vakauya like koda ndozvautaura akapinda mu marriage anorelax kama ndakadiwa kudhara saka there is no way kuti face acha buda futi kunze because akatondida ndingori zvandiri nekuti ndamumba ndozvavanozviitira. But you are only saying that because you don't appreciate. No, we appreciate. Because inini ndakuitira vana nditika I'm trying to manage life yepamba, life yekubasa, ne life of the kids.
handiti ndosaka tichikazopenza ndochiconsider it. take it this way ka bonnet lauri kuvenga iroroka ndikaribvisa ndichida kuri kwa every 2 weeks pa 2 weeks idzodzo vana vadasiriwe kuenda kuchikoro vadya when you say vakadzi ndo vari kurwina that way you're getting it all wrong handika because zvakafanana I'll take for instance example isikupinda but inopinda futi ukati baby uda kudyei obva tandizive that doesn't mean asi kuziva zvari kuda that doesn't mean aningasi but ari kuconsider wallet yako because iwe unogona ude unge uchida kuenda kuma mazupko ration because ndo wallet yako zvairichi zvainazvo handika inini ndokuudza kuti zvona ndizikwanise aiwa inini kana ndichitoita zvinhu mukadzi ane future munhu anoconsider the other half wisati yatombotaura